kuanza baibhuku kumarima munda mangu ndakugara zvikazizvoni nandafundidza zvese zvirikana kukazvanzi munda make wani ndinda kurima munda mangu saka chibvisai chinhu zvenyu zvamaisa munda menyu ndinda kugara zvangu ndodobvatora zvakandikwanise kubvisa ini ndikatikosa kubvisai saka ndina hangu kubvisa pandazvisiya pandazvizvenikana zvinhu zvenyu zvaita mukakohwa musazorima futi saka munda umu vaichera makomba vachitengesa dhaka mamwe makomba acho ndakavhara gomba ranga rihombe bvati amusavhare hei tichaita secharivhara chachomana kubvisa yandokanda imomo saka bvisiyei pandauya ndopandaona gomba rierera vakati timusavhare ndatowedzerwa futi kucherwa igore rinori mumunda futi vaita sei varima futi ndofandati ko gomba iri mawedzera sei kuchera gomba ringa makati mucharivhara saka ndopandakaita sei pandakatanga kufushira gomba ndakati saka izvi nezvandifira sei handisirisiya kana ndikurifushira gomba saka nemamanzi muri kuti chii makuti nawo mari kubvuta nzvimbo dzeimene nekuti vakatovaka futi danga ravo mukati imomo futi pehutu nzvimbo idzi nokuti ndedzenyu pakuti kudai makadziwana sei takagoverwa kozi pakazoshaya dzadzi zvaka zvakunzi amunhu wese ngachikogoverwa pake ndobva takosiya tagoverwa chii saka muri kuti nzvimbo dzamakagoverwa uyu ari kutora ari kuita achipinda mukati uyezve nekupinda musiri make achivhikirira pane here umwe munhu angave neruzivo pamusoro pezvokuitika angatohumboo varipo takamboenda tikambonoimhan'ara nyaya izvi haisiyo yega izvayo takamboenda tikamboimhan'ara makamhan'ara kupi kwasabhuku sabhukani kwasabhuku vahombe ndovanga varipo vatakamhan'ara kusati kwana sabhuku asi sabhuku mungaiziva here nyaya orit it's okay taurai tinzwe nyaya iyi munoiziva here tipei ruzivo ndoziva ndechikuti vabereki baba naamai vevana ndovari zvenzvimbe vese vakafa pasina vakomana nevamwe vasikana vavo vari kugara kumba musi wafa mukomana wakatsanangurwa nyaya dzese angani chizii kana tapedza zvinhu zvese chatati tisaratidza sekuzwa kwenyu nzvimbo iyi ndeyani mati nzvimbo iyi yaiyeyo vabereki vabereki vavo yakazogoverwa here nzvimbo iyi yavakazogovana ivava kanase ehe saka kugovana kwavakaita mungave neruzivo here makaziviswa here kuti uyapiwa pakati uyapiwa pakati kana kuti makangonzwa kuti vagovana ndakazoti vakagovana vakandika kumba vakanditaurira kuti tagovana asi vanga vasati vandirakidza muri muri pari saka mungazive here kuti ari kubvuta peumwe ndiani kana kuti hamusati maane ruzivo inini hasati anyatsoneruzive baba vangu zvakamira sei nokuti vanga vasati vandisa pakati pavo kuti ndiyatoziva kuti uyu akamira sei zvakamira sei zvakanaka naomi tipo ruzivo rwako maererano nemhosva yekuchera takachekerwa mune munhu kare saka inini pangu ndakangovaka so inini pangu ndangovaka ndakada kurima minda yakachekwa murume afa yakachekwa murume wangu afa ndiani akacheka panga paina mama vari munhu nevamwe tete vasiku nanabamberi vari munhu natete ivava ndo vakacheka cheka saka ini ndakangopiwa ndakangosiwa padiwa kangu hapana minda etiyetimumwe wangu taingorima muda wese noti ndisitoko taiga tinogara kuno vese vanogara zvitumbisa saka murume wangu afa gore riro ndakabva ndarima pane imwe nzvimbo yainzi yababa mukuru vari muno ndisina hangu kutaura navo kana wese achibage ndikati sinzi ndisina pekurima tete ndobva vauya wakati bvisai mbeu dzenyu ndikati aina handisi kubvisa nekuti nandadyara handina pekuita sepekurima ndakuziva kuti muda kuya kuzorima ndobva vazondisiya pakadaro ndobva ndadyara mbambaira ndobva vauya vakangouya bva vasvikodzibvisa mbambaira dzacho endisingazvizive ndikati ko tete mabvisa mbambaira sei wangotaurawo zvavakataura vakataura zvazvekuti mukungorima hazi peni ndikati bata hapana kupiwa munhu ndakanzi ndorima hangu ini nekuti hapana kupiwa munhu
hwenyu DCA ndobva ndakumbira pamwiri pekurima varimo munomu ndobva ndati bambi ndokumbira kurima chibage mumunda menyu bambi vakati zvakanaka here ngatikumbire mambo atibatsire kuti tofamba sei kuruvara tokumbira mutibatsire kuti tofamba sei. Sekutaura kwamuri kuita iwe mangari kuti nzvimbo dzakagoiwa dzakogoi makadzigowa muri semhuri mwene makapuwa pacho ndizve right senhaka hatichataura nezvevabereki venyu nekuti vakashaya sekugorera kwamanga aita semhuri shuwa matauro anopamba nevanhu vakawanda vakawaripo vana sekuru nevamwe vataurwa pano nana vamwe vakawanda vamakapira dare neruda runogutsikana nzvimbo dzamakatira sei dzamakagoverana mumwe nemumwe achimira panzvimbo yake panhaka yake yamakagowa yavabereki venyu achiti saka dare reinogutsikana nekunzwisisa kuti mumwe nemumwe akapuwa nzvimbo here panzvimbo kuburikidza nekuuya kumusha ikoko saka iko zvinofunga kuti dare iri uya pakati peshoma ikati magovanirana makaita mhaka yevabereki venyu vashaka handiti toenda pane nyaya nedispute yamuri kurwisa kuona kuti ndepata zvinoitika zvoga kana dare nei rauya pai pagiraundi rauya kumusha ikoko motikati kaizvitakuta kuonga kutunza chii dare dare nei rotunza nekudzima chete budze dare nenga $60 inobhadharwa newe mumangari mangari anobhadhara $30 mangari vanobhadhara $30 handiti asi kana mashaya mari unouya nembudzi kubva pamutake handiti kana mbudzi ye5 cents moshiya 5 cents motenga mbudzi yekufunza chi yekufunza dare handiti mauya nembudzi iyoyo mosiya madetails enyu macontact details toforinana pakapeshona toya kumusha sabu muripo nekomiti yenyu ndiyo ukama vese vangaziva zvakaitika tichida kuti tovaoneko ati zvatichida kuti tese tizobvunzawo zvakare tozopedza nyaya iyi musi wesani shona nouya musi weshona todzoka pana patopedzera kazvo takubuda takuenda zvenyu ofamba zvakanaka taurongwa kusumudza chii kusumudza dare hapana achataura iko zvinhu tatopedza takutaurongwa kusumudza chii dare tuye kuzoona pamusha zvakanaka mufamba zvakanaka kana mari